Dumela bakulu, Dinyame Tijan is here. Ndadzoka ndine nyaya nhasi iri kunzi Mutsvangwa arrested. Hazvina kumira zvakanaka muZimbabwe. Kwese macorners ese tiri kuzviziva kuti ukangomuka nhasi unokunzwa kuti ndingasungwa maactivists eCCC, vanhu vakawanda, maleaders, vamwewo macancelors, maformer mayor nevakazhinji nemabishops vemachechi ezvitendero, unokunzwa kuti ndingasungwa. Ndo situation iri kuitika paZimbabwe kwezvinezvi. But nhasi chaita kuti ndiuye pano haisi nyaya chete yekuti vanhu vari kusungwa, but inyaya yekuti ndite clear the air, because ndaona kuti vanhu vari kutenderedzana pfungwa, propaganda dzinowandisa muZimbabwe. Saka ndinonzi Mutsvangwa asungwa, ndobva ndadzifambira nyaya idzi muri yeZimbabwe. Munoziziva kuti inini Dinyame Tijan handidi kuti mugare muchiudzwa nyaya dzekunyeba kana kuti dzepropaganda. Mutsvangwa ari kunzi asungwa uyu anotoriwo munhuwo zvake asiri Christopher Mutsvangwa. Uyo Mutsvangwa anonzi aingoita zvekuba, akamboonekedzwa achiba zvinhu mumaofisi zevanhu. Saka zvinhu zvaaingoita zvese zvingori zvekungoba ndo nyaya iripo. Ndiye Mutsvangwa akabatwa akasungiswa, ari kunzi akapiwa makore anosvika kuti 5 years something ekoko. Ndo Mutsvangwa akasungwa, kwete weZANU-PF. Uya weZANU-PF asati asungwa achiriko. Saka ngatimbomira kufadzana nenhema tichinyeberana kuti Mutsvangwa uyo akasungwa. Uyo akasungwa uyo asiri umanga maudzwa nevanhu vanenge vachida kunyebedzera, kudzungaira kuti mbuva kufadzei nenhema zviite kunge nyika iri kusunga munhu wese. Kwete, hazvisirizvo.